Pamusoro imamo, pamusoro redare. Ndauya nenyaya yepa item 13. Case number 215 of 26. Iri nhau yekutengeswa kwevhu zviri kunze kwemutemo kubva muvillage yekumachakuronda. Inhau yakasungwa yatakasunga sedare pachisungwa Tendai Musonza anova akatengesa munda kuna Francis Chakwizira. Ndiyo nhau yandauya nayo mudare. Ndichakumbirawo Tendai Musonza naFrancis Chakwizira musimudze maoko enyu erudyi motedzera zvandakutaura mumashure. Pandichati Tendai Musonza, Francis otaurawo zita rako. Ini Tendai Musonza. Ini Tendai Musonza. Ini Francis Chakwizira. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Kuti zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiisei maoko pasi. Tokumbira messenger of court muzisodari muchasakisa kuti munge musunga vavira nemasungiro amakavaita. Tinotenda vemachakuronda ndokuona pane musha unoratidza kuti musha mutsva uri kudevelopewa wakaiswa fenzi ndokuti ndokutsvaga kuti akanga aita izvi ndokupa takawana zita raamai Tendai Musonza vari ndovanonzi vanga vatengesera Francis Chakwizira ndibva ndasvika ndavanisa mushure mekunge ndavanisa ndinzvanzi vakazoendera mberi nekuchera zvibhorani nekuti aseisei mumashure mekunge ndatobva ipapo so ndokuvasunga vatakaita sedare tvaivaka zvekunze kwemutemo vachivirikwa zvekunze kwemutemo avo vachimbiro nemusha yavo yekutengesa iyo yefaramakochina. Tendai Musonza, ndofunga mukuinzwa nhau yamukupomerwa kunzi imi makatengesa ivhu ramambo zvekunze kwemutemo kuna Francis Chakwizira. Francis Chakwizira pamashure mekumiswa zvamukuita makatoenderera mberi nokutoita development. Chatanga kunzwa kuna Tendai Musonza. Sanangurirai dai chii chakatora nzvimbo. Makagara hii. Alright. Pamusoro muriwo, pamusoro vadare vose. Nhau iripo, mumbu ndinobvuma. Nyaya yangu handiswi iramba. Ndakatengesa munda 2021 kuna Lodzi Energy Kadango. Ari munhu Energy Kadango pasitengesero Francis Chakwizira. Saka pa 2021 payapa vakangoti zii Energy Kadango akazotengesa 2022 kuna Kadango kuna Francis Chakwizira pa 2022. Saka papangogara pakadaro nzvimbo iyoyo pasina development. Sezvo mutemo wazouya nzi hapasi kubvunzwa kwawakavana kuita sei kana kuita sei. Saka uyu Francis Chakwizira anasisi vake ndovaiuya kumba ndikavatsanangurira kuti hazvisi kubvumidzwa. Iye zvino zvinochimbomirai makadaro mambo variko vari kuti hazvisi kubvumirwa kuvaka kana kuita chimwe chinhu kana kuti development iri kubuda ipapo. Saka sisi vacho havana kuteerera. Akaramba achitongouya inanga asisatombosvikira kumba kwangu achitondigirwa angonanga kusitendiko achitoita zvaari kuita bhaisa fence bhaisa cabin bhadhira ball zvese zviri maziso sabhuku achitozvoonawo futi padhuze nepadhuze sabhuku ndinavo vari muno. Saka ndakakoto handina zvandingazviita ndopandakazoona message of court vakusvika kuti ndo zviripo chichi ibva ndatongotowa izviswa ndakatengesera uyu Francis Chakwizira ndokupa kwandakavaita ndakangarwa kuti Energy Kadango ndiyakakutengesera uyu mapepa acho tinazvo zvese kuti ndizvozvo. Sabhuku aripo? Asi sabhuku avapo avanyowani anga aripo nguva iyoyo anga ari active asisipo pane vanyowani varipo asi navo iyo vari kuiziva ndo zvaitika izvi azvitori masoma. Francis Chakwizira. Pamusoro ivedare. Nyaya ndiri kuibvuma. Sisi vangu ndivo vanga vachindiitira zvavanga vachiita ndiri kuSouth Africa. So zvekutaurwa namama vari correct. Handina kuzenge ndaziva pavakanzi vamire kuita development. So vakaramba vachikontinya mama vakazondiudza kuti ndo zvanga zviri kuitika saka uri kudiwa kupi kudara. Ndo kusvika kwataita pana. Vanzo dzenyu varimo? Avapo.
sevasina kuyo vapa vambobuda vakaenda Bulawayo vanonzani Tendai. Sabu mukunzi madevelopments ari kuitwa zvikurambwa namambo zviri kuitika zviri mumasomeni muchiona muchinyarara pamusoro edare ndikufana vatombotaura kuti ndavamire apo ndavonokwanisa kumira ndikazonirawo tsana kwaaheti nokutodiwa naheti ndivamwe sei muchida kumira musingateresa umbo hwacho munawo kuti mangari kwaitini katsamba karipo tsamba yakatonyorwa ichitoenda kwaitini yakanyorwa nekomiti vadare makasununguka kunge muchifunza zvinhu zvamukatarisa akatengesa ndiani aripo ndino akatenga pamatengesa ndakada tengeserwa naMindSong tikazotengeserwa kuChapisa. temuno kubvumidza here kuuya kuzotengesa nzvimbo yedu kuno mohota here kuno manori tengesa henyu zvamunoda ndisingazive kuti mitemo yazochinja mazuva apfuura asi zvinhu zvakaitika kare 2022 pane makore ati mutemo wochinja ndeupi takagasa MindSong pavataura kuti mambo varipo iko zvino havasi kutendera kuvaka vasi mambo mutemo wehurumende wakatonyorwa nehurumende utone act utone chapter mutemo wakaiswa 1981 wagara uripo mutemo upi uyu hausi mutemo wamambo mutemo wenyika so mambo hapana chavo chinyowani chavaita sei chavasi kuisa varongotaura mutemo ende mutemo uyu havasi mambo vakutaura chete ofisi regoromonza radc nana da vakati vakaita musangano nemasabhuku anditi masabhuku vachiti hakuna imba irikuvakwa hakuna izvo inotengeswa kana pada kuzi pada kuvakwa munhu aida kugarapo pane process inotedzwa inotanga kuenda nemasabhuku yosvika nokuna mambo svokanzuro dzoka futi unani kuna sabhuku kwakauya zaki chaichaya zaki anti-corruption yakaadresa vanhu masabhuku aya nevanhu vese so hausi mutemo wamambo hausi mutemo muno machina mhora chete mutemo wenyika nokuti makatoenda kuprint flow notoenda communal rights act notoverenga mutemo wandu wa1981 hapana chinjinyowani chauya hapana chachinja mutemo wakagara wakaita sei mutemo wakagara wakadaro ende kana isi patinosangana pesi patoita musangano iko toga ichizvitaura kuti ivhu haritengeswa usatengese ivhu harichese haritengeswa asi ndavanangoti papangoita clear futi kuti mwana muzimbabwe ane kodzero kugara chero paada muzimbabwe handiti asi squat asi muenzi asi ane nzira inofanira kutedzwa iri pai iri pamutemo nzira iyoyoyo dai pamakada kutamata zvezviri makaenda masabhuku asi kutaurirai mototedza nzira iyi nzira iyoyoyo so zvamakaita hazvibvumidzwa hapana mutemo munyowani ndo mutemo wagara uripo wa1981 communal rights act pamusoro edare tingati takatedzera nzira inodiwa yekuti Chakwizira awanewo pekugara takatoenda kwasabhuku but maybe zviri kungotaurwa naMindSong kuti sabhuku vanga varipo vakachinja saka sabhuku vaivepo in that time vanozviziva is fully aware mune mapepa apa anoratidza kuti makatedzera takaenda kwasabhuku kurisai zvinoratidza kuti makatedzera zvacho mungavamufunza zvine zvamaitedzera pasina kwasabhuku takasvika kwaheadman takasvika maybe kwakazosarira ndekwachief naye
wasabhuku takasvika ndinyorera but ndakatarisa ndakakasheka deka takangowirirana ndaenda kwavari ndopa ndati maifunza kuti mukutedzera pasina chamuita sei ndikaiti kutaura zvinofanira kunge zvichitwa chachaizvo handiti akuenda kwasabhuku sabhuku kuenda unomuudza handiti saka semutomusha kugara pasi nekomiti yake kugara pasi nemusha wese otove nemaminutes neattendance register kugara pasi kutaura nyaya yachakwizira handiti vanotaura nyaya hapana kana chimwe chete chai chatomboitwa ipapo kana fenzi kana chii kana kebhini azokune kebhini hakuna kana chimwe chete chechatomboitwa sei chatomboitwa kutaura chete nasabhuku zvobva kuna sabhuku handiti zvoenda kuna headman oenda nazvo pawadi kana kansela nevanhu vese vemusha poitwa kuti musangano futi ipapo ene maminutes aripo neattendance register richi vakazviita izvozvo vakazviita maybe headman vasina kuzoti advisa kuti zvinofanira kufamba zvakadaro asi kusvikako and is very much aware takatosvika vanozviziva dai varipo vachibvunzwa atinge vaitestifya kuti apa takokutedzera process handiti nogondo ndakaenda kwarara so ndakaenda kwamakumbo kundazvidodhawe tikudzira process yacho ndoko ndati paipe munokunobvunza kuti maitedzera zvinhu pasina chamaita se chamaitera ndikuti hazvimaminutes emusha neattendance register zviripo ndozvamwe ndavazvomasabhuku ndozvamwe ndavazvonaitira maminutes emusha neattendance chi register ndozvinoendwa nazvokwani waitire asi village committee yakamita nditi tingaswirere kuda kuswera muchititambisira nguva yedu muno tsamba yakanyorwa yanzi kuna headman shumba tine murume anozifrancis chakwizira akapiwa munda nehama yake tendai musonzi munzwa zvokunyora netsamba yakanyorwa nasabhuku ndizvo ine ndizvawakanyora vanhu vaisabhuku francis hama yatendai pakanzi kuna headman shumba tine murume anonzi francis chakwizira akapiwa munda nehama yake tendai musonzi ndizvo ichokwadi akazvinyora ndiani masekitari sabhuku ndoaiti tinyore samune mchinyora kamuchitinyorera matsamba ekunyepa muchinyepera vanhu musha yaiwa kama hapana tokumbira regero ipapo mambo wangu kamati akanyora tsamba ndiani upi chakuronda zvokuti wakapendwa maimhanja izvozvo hazvina kana basa mangwana chaendo mukubhisa ndokususpend woregera kuita basa racho kana muri masabhuku zivai basa renyu muzivai mutemo munofanira kuteedzera kwete kuda kunyorera mambo matsamba ekunyepa sezvizvo zvinhu zvese zviripo ipapo ngazvibve ipapo makebhini acho waya ngazvibve ipapo 7 days kubva pari nhasi pane papo ngapachene pabve zvese ngazvibve ipapo amai manzwa ndataura sande iri kuuya panenge pasisina chiripo pane zvinhu zvese zviripo ipapo chakuronda wanzwa ndataura sande iri kuuya pafanenge pasisina chinhu panzvimbo ipapo kana pachienderera mberi pachivakwa iwewe chitupa chako ndochepahwini ndiwe uri kusunga iwewe anotanga kukusunga ndini vadzorere tsamba dzavo dzaunotinyorera dzokunyepa idzi hapana mutemo uripo unotaurwa zvokunzi munonyorera kuti matsamba tokadai hapana kana mutemo mutsva uripo matsanangurirwa namukanya hapana mutemo mutsva uripo mutemo ndiwagara uripo kubva kare but vanhu vanoda kutsvaga wavo mutemo wavanogadzirisa kuti vaite musikanzwa vachigadzira wavo mutemo nyika haitonge ichidaro ngatiteerei mutemo sezvauri tsvegere kuita yedu mutemo yatinogadzira totanga kuhwanda tichiti mambo vazoya vachichinja mutemo handina mutemo wandachinja handina mutemo wandagadzira ndiri kungotaura mutemo wagara uripo wamanga muchinyeperana muchinyora tumatsamba twenhema muchinyeperana kuda kufadzana nenhema ngatingoudzanai chokwadi torarama nechokwadi zvandataura izvozvo 7 days sunday iri kuuya zvinhu izvozvo ngazvinge zvabva ipapo ngapedza
Tendai Msonza Francis Chakwizera. Sabu kumwesaziswa ipapo Kabisa. para mama chenrombe vari vazvikuti vanhu mune musoro namama Tachizwa.